Tiri kupfurira mberi tichikupai nhau dzakasiyana-siyana. Regai ndikukwazisei nemufaro pano paSly Media TV nepenyero inokupai mastories akasiyana-siyana, nhaurwa dzakasiyana-siyana, zvinonakidza, zvinosuwisa, zvinokachakamadza nezvinoyera zvichibuda pano pamastori atinofambira kumativi mana kushamba. Vave kutiziva kugokwe vanotiziva, kwamurehwa vanotiziva, kubuyera aiwa takanga tiriko svondo rineri mastori chete akazara panapa yekuti mukanzwa stori yemwe murume akamharwa nenhunzi pamhanza apa zvakazoitika ipapo apa munotongoda kungotsvaga mastori iwayo kuti muzvinzwire. Zita ndinonzi Sembi Yebasa. Sylvester Tapfumanei. Nyika ino yave nemakore 44 yave nekuzvitonga kuzere kubva mugore ra1980. Nekudaro gore negore kana chinge tasvika panguva yekupemberera kusunungurwa kwatakaitwa nemagamba enyika ino yeZimbabwe, tichitarisa kudzvanyirirwa takanga tiri mukati maho tikazosunungurwa nehondo yechimurenga, nyika ino ikave nekuzvitonga kuzere. Tinoona kuti mutungamiri wenyika ane masimba ekupota achiburisa avo vanenge vaine mhosva dzavanenge vainadzo vari mumajere akasiyana-siyana. Urongwa huripo gore rineri hwanga huri urongwa hwokuti kuburitswe vanhu vanosvika 4,000 mumajere akatekeshera nenyika yose mumatowns ese mukati menyika ino yeZimbabwe. Isusu veSly Media takawana mukana wokuenda kuChikurubi Farm prison uye nekuChikurubi Female Prison musi wa18 April, musi weIndependence, tichifambira nyaya yekunosangana nehama dzakanga dzaburitswa mujere nemutungamiri wenyika Comrade Emmerson Dambudzo Mnangagwa, vachiti aiwa ava tavanzwira tsitsi ngavachidzokera zvavo mucommunity. Tiri ikoko takaona mukana wokuti titaure naChief Superintendent Charles Nyamasoka, vanova officer in charge vepaChikurubi Female Farm Prison. Nekudaro vakatipa nhaurwa yavo vachitanga nekutitaurira kuti chikonzero chii vakadzi vabuda vashoma vanosvika 20 chete. Regai tivanzwe vachitaura. Margin iripo yekufemale prison kunoenda nekuda kwekuti makategorizi avanenge vachipinda akasetwa muGovernment Gazette ndiwo aripo anenge achikategoriza vane mhosva dzavo maererano nemapandiro akaita. Kuna anonzi specified offences anenge akakomitwa vamwe achinge asingakwani, saka ndiwo masariro anenge achiita vamwe. Kuno kwanga kwawanda varume vanga varipo vanga vachine mhosva dzeunlawful entry which is not a specified offence. Specified offences ndiwo anotsanangura akafanana nana murder, rape neZesa Act yayi, ndiwo mamwe acho anonzi specified, saka wakwanisa kunge uchibuda panguva iyoyo. The release of inmates, what does it mean to you as prisoners? Because we understand at some point the prisons are congested. In one way or the other, inenge ichitoreva kutotiko tiri kudecongesta maprisons, tivachienda kumba kunosangana nemhuri dzavo, isi tichikwanisa kusara nevasungwa vatinenge tinavo, because we know a smaller community inokwanisa kudzidzisika zvakanaka. Yes, and we understand vabuda vacho vareforma vakwanisa kunojoina society vachigara futi zvakanaka. Your last words of wisdom to the society in terms of reintegration with those people who see them as criminals. To society, we advise them to receive these released inmates. Vavagashire nemufaro kuti havasisina hamu yavanga vachifungidza kuti vanayo. So they should receive them for integration, communicate navo, vogara navo musociety zvakanaka. Possible employers, what do you have to say to them? Tinokurudzira zvakare vane makambani vanokwanisa kuemploy vachipapa mabasa ekushanda nekuti vakadzidza zvinhu zvakawanda zvemumaoko zvavanokwanisa kunge vachiita. So let's not shun to employ them, let's employ them. Chief Superintendent Charles Nyamasoka, officer in charge paChikurubi Female and Farm Prison, vari kutaura ivo kuti aiwaka hama idzi dzanga dziri muusungwa vavanhu kwavo, vavanhu vakunamata, vavanhu vakadzidziswa mabasa akasiyana-siyana emaoko. Naizvozvo vari kuti vagamuchirei makambaniwo apoti achitorova vanhu ivava, zvisinei kuti vakambenge vaine mhosva dzavakanga vanadzo, asi vavanhu vatingati vazvarwa patsva, vazvisikwa zvitsva. Nekudaro ngati vagamuchirei tigovapawo mabasa. Tiri kupfuurira mberi nenhaurwa yedu yanhasi unoyu. Regai tikupei nyaya inosuwisa.
nyaya izere neutsinye hwakaitwa naamai vakanga vachishandirwa nemwanasikana uyo ari maid. Regai tipinde munhaurwa yedu yanhasi. Zita ndino Sylvester Tafumanei, Simbi Yebasa. Ndiri kufara nezvandaitirawo muzara nhasi. Handiti makazvitarisira here? Ndasina mbozvitarisira ende ndasina fungidziro nazvo kuti zvingaitike kwandiri. Yakauya soko iri rakasvika sei kwamuri uye nguva? Soko iri rakasvika Manheru. Takutovharirwa bosi kunoku tinovharirwa na3 kandi ndokwatoti Manheru. Ndo Manheru zuva rinenge ratonyura. Nenge risina nenge chitori. Kwamuri rinenge ranyura. Ndobva zvarauya shoko. Zvikanzi wakuenda kumba. Buda nemagumbeza ako nezvinhu zvako wakuenda kumba. Makamboti majokisika? Ndakachema. Musantaura. Ndakachema nemufaro kuti zvikuitika kwandiri here kana kuti. Ndatoona kuti zveshuwa zvikuitika kwandiri. Tinotenda kuti aiwa marangariro. Imanga mane nguva yakadii muri muno? Ndane 6 years. 6 years. Makamapinda nemhosva iyi? Pane vana 2 vandaichengeta, mukomana nemusikana. Musikana ne13 years mukomana ane 17 years. Saka musikana ndiye akafurwa namama wake kuti taura kuti ndakamupa varume kuti arare naye. Ichi changa chiri chokwadi? Anguri kunyepa because inini ndakataura kuti ndichakwanisa kugara pamba pavo ndichivachengetera vana vavo bva ndifuremera nyaya iyoyo. Iye ane 13 years mwana uyu mukuziva kwenyu akanga atoziva varume here? Angagara angoriwo nemusikanzwa yake kuona kwangu. Pane imwe yamaitoziva kana nokuonawo here zvinoenderana nevakomana nezvebonde izvozvo? Takawandisa. But kuti kukoti kuti ndizvitaurewo plus munhu kana achangosungwa unenge une kutya kwakanyanyisa. Svika ndatsimbirirwa nenyaya ndikatongwa 15 years. Makanzwa sei musi wamakagachidzwa makore iwayo 15 years? Ndamboita kunge munhu akutora asikapfungwa. Makanga muine representative lawyer? Pasina. Munofungidza kuti dai makanga mawana lawyer nyaya yenyu yaigona kubuda neumwe mutombo? Vaikwanisa kutondibatsirawo. Saka imimi yamai mhosva yenyu kumwana musikana iyeyu yainzi chaji yenyu ndechi? Vaingoti rape. Zvakaoma ndizvo. Saka kana munhu uchizvinge wapinda panguva yakadai so mambotaura kuti ndakasvika pakuita sekunge ndakurasika pfungwa. Zvakazogadzirika sei kuti mutiti mazvitambira kana makazvitambira? Temiyo ndofunga ndakatongerwa kubhindura. Chero pandakadzikiswa kubva mukoti ndichidzika pasi ndaitonge ndisirina. Handamboona kuti tasvika sei kujeri ndichidzikiswa ikoko. Zvainetsa kuti ndinyatsozvitambira zvakanaka. But pandakazouya kuno kubhindura ikoko ndagarawo anenge 3 months. Ndandazowiswa kunoko 2018 maybe nana August. Because ndasungwa February. Nana August ikoko ndo pandakazoya panapa. Ndauya panapa ndakazozvigamuchira nekufamba kwenguva but zvainetsa kuti ndinyatsozvigamuchira ndichinyatsozvinzwisisa kuti ndine. Because kana wakagara nevamwe vanenge vachiti inini hangu ndiri kupika asi ndakatadza. But iwewe manje mumwoyo mako ndechirwadzo kuti ndini here. Asi through nekunamatawo mafundisi epanapa vakandibatsirawo maofficers yaya ndikagamuchira Mwari. Ndikatanga kudzidza kuregerera kuti munhu anoregerera. Pakauya maamnesty anotosvika 5 panapa. Ende handisi kublema kuti ndaisarire because ndanga ndine bitterness. Ndaitoti ndikakwanisa kungochanisa kubuda apa nditi ndikuno revenge. But Mwari wakaona kuti zvisiri izvo. Through neforgiveness ndakutodzidzawo. Ndakadzidza kuti ndofanira kuregerera munhu akandisungisa. Svika Mwari vandisunungura nhasi. Sitorina bitterness. Because shoko raMwari rinotaura kuti regerera nokutadzira. Because isusu tinototadzirawo Mwari zvinhu zvakawanda zvatoita. But Mwari vanotiregera.
apa ndakadzidza kuti ndofanira kuregerera vanhu vakanditadza but haisi nyore kuvaregerera. Muchidzidza nezveforgiveness izvozvi zvakanzi zvinobatsira chii kwauri iwewe? Inondibatsira inini kuti ndikwanise kugara zvakanaka. Forgiveness inoita kuti nditurure zvese zvaindiremera. Forgiveness. Saka difference iri pakuti chii kubva kumusoro unoona kuti forgiveness yakatanga kunatsondibata ndanda? Forgiveness yakatanga kunyatsondibata ipapo pandakaparidzirwawo napastor, vanonzi Pastor Nyirenda. Ndandine zibundo rekuti handikwanisi handiti, but vakandidzidzisa chifamba nenguva ndakasvika pakuchema kunzwa kuti zveshuwa panapa bundo raita sei rapera ranga riri muno. Takutarisa tichienda kumberi, forgiveness hapasina, pfungwa dzako natsoshanda zvakanaka, mwoyo wenyu waclear, makadzidza zvakasiyana muri muno manje. Ndezvipi zvamakadzidza? Ndakadzidza kuruka mabhegi. Ndakugona kuruka mabhegi zvisingaiti. Ndozvandakadzidza ndiri muno. Nekuva mufundisi aiwa shoko rakutorohwa panapa. Zvotogona kutanga makuruseti. Chero kuimba nditi togona kutoimbira Mwari izvezvo. Nekufara kwamuri kuita nhasi kambo kamungaimba ndekekuti chii? Alright, ndaukaimba. Unoshamisa Ishe Jesu mandirekerera zvitema zvangu mandibhabhatidza nomweya wenyu munoshamisa Jesu. Shuwa Mwari vakuregerera handiti? Saka future kumberi kuti tisatapinda panyaya yefuture, makanga muri munhu akanga ane mhuri yake here musati mauya? Nasanda ane mwana zvangu nemurume wangu iye akazondisiya. Kana muchiti akakusiya kuti akashayika? Haana uzondiona futi kubva pandakatongwa akabva ati ndisiyane naye zvake angozvigarire kujeri. Saka imimi upenyu hwenyu hwamuda kunotanga upenyu hupi? Ndakuda unotangawo kuruka mabhegi koko ndikutiwo ndikawana anondibatsirawo kumbotsvagawo shinda ndotangirewo ipapo kuruka mabhegi angu. Alright. Kunze kwemabhegi pane zvingade material yakadi kana kuti ameno kuti mari munonzwisisa here kuti zvingade mari yakadi semunhu anga ane nguva ari muno? Alright, vaenda inonzi start. Vaenda unotitengera unotaura kuti shinda inoruka bhegi 1 inoita $12. Saka I think ndikatanga neshinda dzangu kana 5 ndokwanisa kustartawo kuita zvinavo. Handiti. Saka kwamuri kunogara ndekupi? Kubhindura. Kubhindura mogara kupi? Kusaimona. Kusaimona, pasaimona apo pamapraza apo. Aiwa, tasangana kubhindura chete, ndiro kuzviwaridza. Ndiro mubhindura weimomo. Kune vanhu vangade kukubatsirai vanozokuwanai sei? Vanondiwana zvine zvatisati ane phone number. Saka vanokuwanai sei vane vachida kukubatsirai pamwe nestart? Vanouya paSimona Secondary School papo. Ngoskoti chi kutsvaga Florence Damota. Florence Damota. Naika. Alright, vamwe pamwe vanogona kuzouyawo nekwatiriwo isusu tiri veku-Sly Media TV. Munozoti kana madzokera kubhindura mawana phone number munozogona kuchiti chi ndini uya kuitira kuti tigozoramba tichiteerawo zvekare progress yenyu. Mashoko enyu kune mutungamiriri wenyika aita kuti mukwane pachikamu cheAmnesty taane 44 years nyika yave nekuzvitonga kuzere munoti chii? Ndoda kuvatenda baba nezvandandiitira izvi. Haisi nyore kunge ndichisiya 2 years but nhasi ndadzisiya. Saka ndoda kuvatenda kuti ngavasaitirawo inini chete, vaitirawo chero nema-D class. Munhu wemukadzi anokanganisa asi ngavamunzwirewo tsitsi. Mashoko enyu kuna nagogo vamaigarisana navo muno? Mashoko angu ndeyekuti ndautenda mai vangu, officer in charge, mai Tamanikwa, mbuya Tamanikwa. Aiwa vakandichengeta zvakanaka. Neverehab vana mbuya Mangoma. Aiwa security vana mbuya
Nyakauru Mbuya Mupambi nevamwe vese maofficers handisina kutaura nemazita ivo vakandichengeta zvakanaka kugara zvakanaka navo handina chakaipa navo ndoda kuvatenda. Mashoko enyu kuna amai ava kana kuti mhuri yakakusungisai? Ndoda kungoti mai kuza kwashe ndakavaregerera zvese zvandaifunga mumwoyo mangu kuti ndichakwanisa kuita revenge handichaite izvozvo ndamunhu akunamata zvakapera zvese. Aiwa kandiona waenda takakubatirai pano paSly Media TV makasunungawo kuti imimi muri kunzvimbo dzakasiyana kana muine nyaya dzamunenge muinadzo tiroverei runhare panhamba dziri pascreen ipapa patinouya kwamuri koko kuzodziita nyaya idzodzo dzingave nyaya dzinosuwisa dzingave nyaya dzekupondana kwevanhu ingave nyaya yekunenerana uroyi nyaya idzodzo nemashiripiti anenge achiitika kunharaunda yamugere. Isusu veSly Media tinokwanisa kuuya ikoko tichizotapa nhau idzodzo kuitira kuti varuzhinji vadzinzwe. Nekudaro tinotenda zvikuru nekutirovera runhare kwamunoita muchititumira nyaya dzakasiyana siyana kunoko. Vemabhizimusi makasunukawo zvakare kuuya muchizoadvertisa pano paSly Media TV nana madzibaba vanobata mabasa anoshamisa ekununura vanhu vanenge vane zvinovatambudza nezvinovanetsa nemweya yakaipa inovatera mukati meupenyu hwavo vanobvisa zvikwambo. Tinokuchingamidzai kuno kuSly Media TV takatokumirirai mari yenyu toda kuti ishandisa. Aiwa tiri kutaura katine mufarano kuti tinoziva kuti nemiwo zvinokuitirai kana muchinge mauya kuSly Media kuzoshambadza mabasa enyu. Vana sekuru vari kunzoko vanobata mabasa akasiyana siyana vanobata varoyi vese ana sekuru makasunuka kutirovera runhare toronga kuti tingashandisei pamwe chete nemi nekuti tatinoziva nechekuti tikakuisai papeji yedu apa muchiratidza mabasa amunoita ekubata varoyi ivava muchibva mavagezesa nekuvashambidza kuti vasazoroya zvakare. Tinokuti huyai pano paSly Media mutiratidze zvamunoita. Ndinofara zvikuru kwazvo kuti vazhinji vave kuziva mafambiro atinoita mumatare uyewo zvekare pano paSly Media TV tine nyaya dzatinoita mumatare anotongwa nemadzishe muno muZimbabwe kumativi mana enyika. Pane nyaya dzinobuda ipapo dzevanhu vanotorerana vakadzi nekudaro pane chikonzero chinofanira kuitira kuti nemiwo vateerere musubscribe nekuti nyaya idzi dzimwe dzatinokupai ndo dzinobuda mumaprisons imomo vanhu vachititaurira kuti nyaya dzavo dzekupondana nevanhu dzakatanga sei vachidzidudunura nemazvo. Nekudaro mune chekusubscribira paSly Media TV. Ngatirambei tichifamba pamwe chete. Isusu takamirirawo nhare dzenyu pane nyaya dzese dzandataura. Zita ndinonzi Sylvester Tapfumane, simbi yebasa pano paSly Media TV, building bridges. This is Yabuda TV, hakudima CV, Sly Media TV, and this sport and dream street in the zone and up a news in Daka wonder name of views. Sly Media TV, man, they change my dreams. Sly, yeah, Sly Media, Sly, yeah, Sly Media, Sly, yeah, Sly Media, Sly, yeah, Sly Media. Kuchinja vision, yeah, ghetto youth, kuchinja life, yeah, ghetto youth. Kutipa nzira semageto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly, yeah, Sly Media.